Makadii makadii hama dzese kumativi mana ese enyika amuri. Makadii zvenyu nemhuri dzenyu nemabasa. Ininiwo ndonzi Catherine Musiiwa ndogara kuJoburg. Ndaitawo dambudziko veduwe saka ndauyawo pano paSis Melly kuti tigobatsiranawo padambudziko randiwira. Ndine muzukuru wandiri watiri kushaya kubva musi weWednesday Chitatu kusvika pari zvino izvi saka takatozosvika pakuenda kumapurisa pakazovhurwa docket yemissing person. Mwana uyu anonzi Zandile Zikhali ane makore 17 achangotena hake 17 saka zvakaitika ndezvekuti anogara naamai vake ini nditori mbuya vake saka anogara naamai vake kuRegis Park muno muJoburg saka achigara namai vake mumwe musi akaitawo musikanzwa munongoziva vana vedu vane musikanzwawo akano aka vakabvakacha kumba kweshamwari yaamai vake mwana uyu ndokunhonga foni ndokutora foni mai vachona vakazozviona kuti akanga atora foni isiri yake ndokubva vamubata ndobva vamurova changa chaachitatu ichi vamurova kudaro mwana uyoye ndofunga hazvina kumuitira zvakanaka ndobva amboita kunge nyaya yapera ndopaakabva yava nguva yekurara ndobva angobuda akapfeka mapijamas ake chete chete ndochinhu chaakabuda nacho mapijamas ake kubva ipapo nanhasi haana kana kuzombodzoka taedza kutsvaga kwese kushamwari dzake kana anga aine boyfriend kuti vatiudzewo vese vari kungoti hanzi hapana anga achiziva boyfriend yake and kushamwari kwake hakuna veduwe ka tiri tanetsekana tashaya kuti toita sei nekuti zviri kutongotyisa nyaya dziri kuitika mazano kone vana vedu ava ukangomutsiura chete zvichida anobva aenda oramwa onosungirira kana kuti anozobatwawo nevamwewo vozomuita zvisiririzvo kana kutomurepa vozopedzeserawo vomuuraya kana kuti zvichida pamwe ari kuboyfriend yake akatizira hake ndiye anoziva hatisi kuziva kuti mwana ari kupi saka nhasi kungokumbirawo kuti kana pane anenge amuonawo kana pane anenge amuzivawo pane mapicture andichaisa angondibatawo nhamba dzangu dzinoti 084 431 8968 ndodzokorora zvakare 084 431 8968 dzamama vake dzinoti 073 227 3262 ndodzidzokorora zvakare ndodzamama vake 073 227 3262 ndatenda hangu veduwe kana pane anenge angomuonawo kwaariwo veduwe anenge angofananidzawo kuti ndiye mwana uyu ari kutsvagwa uyu munogonawo kungotibatawo kana kungobata Sis Melly Sis Melly vanozongotibatawo ndatenda hangu.